Pane mhandara iri panapa ine makore 33 okuberekwa. Iri kutsvagawo uchenjeri kwamuri vana veZimbabwe. Hanzi tinogara tinosheya paimba imwe chete nevamwe baba. Baba ava haana hake kuvabvunza kuti vane makore mangani, but anofungidzira kuti vangangodaro vari between 45 and 50 years dzekuzvarwa handitika. Saka iye anoti baba ava vakazvinakira uye vakazvinyararira. Saka iye semhandara yaane 33 years anongonzwa moyo haana hake wari kudanana naye pari zvino musikana uyu, asi ari kufila kuti makore afamba uye hapana mukomana kana murume ari kuita serious kuda kuti agare pasi naye agomuroora. Saka anga afunga kuti ini rega ndizvitorera hangu baba ava. Saka akavabvunza rimwe zuva akati, ko seiko muchigara mega, vadzimai varipi? Murume uyu akati, aiwa ndakaita separation namadam, pane zvakanetsa. Pane separation zvakanaka. Saka sisa vari kuti ivo vakangotanga kuzviswededza padhuze nababa ava, vachiofa kuvakilinira mumba, vachiofa kuvabikira here and there. Kusvikira rimwe zuva vakatokumbira kuti tokumbirawo kuona bhora paTV yenyu. Vakawacha wese TV kusvika manheru, asi hapana hapo chakaitika. Saka iye ari kuti ini ndafunga kutongoita settle down nababa ava. Veruzhinji munozviona sei? Ndodini? Izano rakanaka here rekuti ndidanane nababa ava kana kuti ndiroorwe zvangu nababa ava? Imi munoti ine nyaya iyi? Ini ndinofunga kuti hanzvadzi yedu ikai ari kuzvipinza padenja, nekuti vanhu vanenge vambosiyana kazhinji kacho vanodzokerana. Zvinozoipa kumberi uko. Ameno pamwe dai azvitsvagirawo wake mujaha oroorana naye. Rega tinzwe mucomment section kuti munotiko. Tinokudai.